Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Mwezi mishoma yapfuura tine nyaya yakaitika, nyaya inotyisa, nyaya yemunhu akatambidzwa huku dzaakaona dzichibereka dzichiramba dzichiwanda zvakanga zvisinganzwisisike. Uye vanhu vazhinji mazuva ano vari kuchema nenyaya yezvipo zvatinopiwa, mangava mazuva emabirthdays unongori kana wapiwa chipo chinenge chichizokupa matambudziko mukurarama kwaunenge uchiita. Vamwe vari kutotambidzwa zvikwambo vasiri kuziva kuti vatopiwa zvikwambo kuburikidza nezvipo zvatinopiwa nehama, dzimweni dzenguva nevanhu vatinenge tisingazive isusu tichifunga kuti tiri kupiwa murudo. Ndizvozvo zvimwewo zvaita kuti titsvage Apostle Manalita vauye vatitsanangurire kuti zvipo tinofanira kuzvitambira kana zvichibva kuvanhu vakaita sei. Ko kana ndatambidzwa chipo chinondipa matambudziko, ndingaita sei kuti ndikunde matambudziko aya? Inini ndinonzi Frank Wesere. Regai ndigamuchire Apostle makasimba. Ndiri pangu mukoma Frank. Aiwa, tinofara. Ndovimba manzwa nyaya yatauya nayo muzuva ranhasi, nyaya yezvipo. Vazhinji tiri kungotambidzwa zvipo tisiri kuziva kuti ndapiwa ring ndatotambidzwa nesatanism. Pandapiwa chidhori ndatotambidzwa zvichida pamwe nechikwambo. Zvipo, concept yezvipo inotangira papi Apostle, uye ndinofanira kutambira zvipo zvichibva kunani? Zvipo ndichitarisa hangu mamiriro aita nyika yedu, nyika yakutyisa, nokuti tiri kunzwa nyaya dzakawanda mukoma Frank kuti pamuchato chaipo tinotarisa kuti pamuchato pane hama dzekumukadzi, hama dzekumurume mostly, kozongoitawo mashamwari nevanhu vekuzivavo, handiti kana kuti vamunonamata navo vanenge varipo pamuchato. Asi tiri kuona kuti kune nyaya dziri kuita kuti umwe ari kuti paakangovhura box rakanga riine present akangoita kunge atosorwa, aita kunge atosorwa, kwakutotanga maziso angu hondo yatotanga. Mukadzi wototi handichadi, kuti murume wototi handichadi, ndazonyatsofunga. Variko vanhu vari kudaro. Aripo murume akaya last time pano achiti Apostle, ndinorwadziwa, muchato wangu I prepared 15,000 pamuchato iwoyo. Baba vati akatombowachengeta pano zve2 months or so, I think 2 months nehalf kana ndisingakanganisi, because divorce yakauya vasingazvifungiri, vasingazvitarisiri. Mukadzi kwakutoti ngatitoshe zvinhu, ngatitodini. Saka vaiti kana ndikaendazowana hangu Apostle pekunogara, ndanyatsotsvagawo zvakanaka, plus ndabatsirikana neminamato panapa muchindibatsira. Akadana nemunhu kwete zvokuti anzika musikana kadikayo, because murume uyu first marriage yake yakanga yapara, akaita mwana 1 kufirst marriage ikoko. Then ndo paakazosangana neuyu mukadzi uyu aitoshanda basa rake rakanaka. Then hanzi anga ane chiko, anga ane 36. Then baba vanga vane 41, handiti. So aritikwese uku zvinhu zvese zvanga zvitori right. Vakatengesa imwe mota yavo Fortuna yavakanga vanayo, vachiitira kuti mari dzemuchato zvinove zvaidikwa zvibatane. Kubvisira vakamubvisira 8,000. Vakati 8,000, but vachingopedza kuchata, pakuti paipa ngatimbovhure mabox edu, ngatimbodii, vachitoprepare kuda kuenda kuhoneymoon. Vari kuti uyu mukadzi uyu hanzi anga asina kumbobvira akaita mwana muupenyu hwake. Akangoti ndakamboroorwa, but marriage yacho murume wacho anga ari abusive, saka anga asati aita mwana, paangosiya.
sanga asina mwana. So ari kuti ye pakutonovhura zvinhu ipapo iye mukadzi paakavhura achiti zvekwake uku kuhama dzake uku ndo paakangotanga kuti musoro wangu tozokontinya kuvhura mangwana. Alright, hanzi manhero achiwayo muzose vanhu vomunenge mune kaexcitement machata madii hanzi kuda kumubata kuda kumukisa hanzi vatotaiwa I'm tired chichi ndakaneta handiti tiri kuenda kuhoneymoon handi zvakatoita hanzi ndobva ndatotowa zvishuwa ewo makuseni handi hangona munhu angori mune imwe mudhu ko chii what's your problem musoro uchiri kutema here chii zi later on handi tatopedza kudya breakfast handopakati ainigwani munhu handisi kuenda. What is your problem? Takatobhuka mari takatobhadhara kudhara saka uri kuzama kuda kudii hanzi ndopakazongobvuma but ndakutoona kuti there is something saka ndobva taenda kuhoneymoon iko kwanza hapana chatakanoita tatingori hanzvadzi dzisina bhudhi kusvika titodzoka ndakaita tatakabhuka 5 days hanzi kusvika tidzoke hapana chatakaita kana kisi zvayo tiri kudzoka kumba hanzi ndopakati ndofunga kuti ndakaita mistake yeyi no ndandisiri suppose kutobochata kana kubvuma kuti undiroore undibvisire murume yakati aiwaka maybe you are joking handiti hanzi kuti nditori serious hanzi kwakutotora bhegi rake rembatya kwakutobuda mba kwakutoenda kumba kwemaparents acho kunhingirikini kuwaterfalls uko so hanzi ndobva ndakachiudzawo vakoma wangu nemaparents kumusha kuti kunokwa kuona kumira zvakanaka chii ndobva ndawaudza zvese zvakatanga sei mamambotukana here mamadii aiwa pakutovhura mabhokisi paya emapresents akabviswa pamuchato iye paaivhura mabhokisi ekusaidhi kwehama dzake ndokwakangoti musoro wangu maybe pressure yatanga tinayo yemuchato chii but ndakangoona kuti mudhu yake yachinja yadii saka hama ndokuuya kwakuchienda kwakuita meeting paya hanzi haana kutombochinja pakatongoramba pakatotsikwa akatoti handisi kuda hazvichatoiti mudzorerei mari yake yemaroro hanzi vabereki vakati imwe mari taataita se taatashandisa anzvanzi iripo yacho yemupei saka hanzi vabereki vacho vakazopa 8000 vakabudisa 3000 kwabva waita sei kwabva wadzosera vakati mukosha tozoona kuti kana tinenge tichidzosa mbichana no zvinhu zvaitika izvi tatisingazvifungiri saka ndokutorambana kwakaita kwakutotanga kutosheya zvinhu chichichichi saka zvinhu zviri kuitika zvakawanda munyaya dzemapresents ari kuuya vamwe vari kutogadzirira kuti ndopetichawabatira ipapo mapresents haarambwi asi tiri kuti vanhu mapresents aya musati mavhura kana musati mashandisa no chimwe chinenge chakanzi paachangotanga kuchishandisa mumba make ndopanotanga kumanifesta miko yaya matambudziko saka vanhu mapresents hatingatiramba but tangai manamatira mapresents namatai muchideclare the blood of Jesus pamapresents api iwayo handiti kuti whatever it is mwari fumurai handiti kana pane present isina kunaka mwari itai sei kwete kumhanya kungovhura nekushandisa zvinhu muri kukuvarira vanhu vakawanda imomo saka ndo zvacho vanhu ngavachenjeri nekuti nyika yatakurarama yaipa ichina kumira zvakanaka
patika apostle zvinhu zvinenge zvabva kumudikani wangu wandinotrasta wandinotamba naye nguva refu ndoziva here kuti zvaandipa chinhu ichichi ndofanira kuchinamatira kana kuti toti chii chakanganisika nekuti ndoziva kuti kukura kwataiita waiti ukatambidzwa kana chinhu nemunhu kumba zvaigona kurovesa chasiyana chii ndine munhu wandotarisira kuti hai ishamwari yangu kana kuti yama yangu ondipa chipo ndotanga futi kufunga principle yekuti zvinhu zvairovesa kudhara here kana kuti ndo one munoziva kuti sei vabereki waitodaro waiziva kuti one unogona kupiwa chinhu chakatoiswa poison chikakuuraya iwe handiti unogona kupiwa chinhu chinogona kuzoya choita matambudziko mumba chomuka yatonyoka yamba yomuka chato chimwe chinhu chakutoshanda nemi mumba imomo waiziva vanhu kudhara handiti ndosaka vairova kuti ukauya nechinhu chawasiri kuziva kuti wachiwana kupi wairova kuti chienda enda unorasa chinhu ichocho kunze kwegeti handiti waiitira izvozvo kuti unopiwa chikwambo ukauya nacho mumba iko zvinhu zvandizoti sei vanhu vasiri kuvhurika makaro here ekungove excited nezvinhu nokuti iwewe uri kunyatsoziva mamiriro aita nyika yedu satanism yanyanya chini godo vanhu vane jealousy zvokuti handiti iwewe uri kungotambira uri kubva watongovhura wakutotanga kutobikisa mapoto aya wakutotanga kana kuti kutopfeka zvinhu zvaunzwa wakutotanga kana kuti kutodhekoreta kana kuti wakutotanga kutoshandisa mafriji whatever mastovhu whatever zvamapiwa even ingave iri mota chaiyo mapiwa anani unless vari wabereki wenyu wakupai mapresents iwayo zvekuti masiblings chinyi vanhu ingozivai kuti munhu anogona kuchinja kana musisiri under one roof nekuti ari kutofambawo nemukadzi wake kana nemurume wake wachataurwa kunzi pamwe iwewe wachinyeverwa ndiwo uri kuwatadzisa kubudirira then anomhanya paipa kuti wane function yakati kuri kudikwa mapresents kuri kudii madzioright handi muzuva iyaya futi yakazombobuda iuyawo kuti present yeshamwari yake yakanorara kumakuva akatoudzwa nen'anga kuti iwewe present iyi chichagadzira yonorara kumakuva tozoitora wobva wazoenda nayo handi munozona saka vanhu nyaya idzi vari kudzinzwa but munhu anofunga kuti kana ari iye hazviitiki kwaari zvinoitika ende wakawarayirwa handiti muri kuzona saka vanhu ngavangochenjera kuti chinhu chese chauya mapresents auya namatirai zvinhu izvozvo kutanga hapana chinombonetsa semanamatira munoita musati madya chikafu ndokunamata kwamunongoita pazvinhu izvozvo zvauya musati mazvishandisa zvimwe zvacho zvinogona kutofumuka mutotoona kana kuti paa kutobuda chimwe chinhu chongoti mega munongoti izvi zvabva kupi handiti panga pakaiswa chii you see things like that asi apostle mukatarisa manje handizive kana kuti generation yedu here ine kakuneta kainako iko zvinhu izvi it's more like a trend yekuti tatova nevanhu vanotozikanwa vamwe vacho vatova masocialites vamwe vacho vatova mapublic images nekuda kwekupema kurarama nekupema tozikanwa kunzi uyu lifestyle yake upenyu hwake unofamba nekupema saka unenge usiri padenje here yekuti uzotambidzwa zvinhu zvakaitwa ngeizvozvi zvikwambo zvotanga tichataura wozopedzisira mangwana waane matambudziko waakuchema nekuti marerero ataitwa waifanira kuva nechiremerera chekuti inini have achieved this ndega ndisina munhu aita se andibatsira but iko zvinhu izvi unotoona varume vakuru chaiyo vachifarira zvipo chakaenda kupi chiremerera ichocho neitani nungo dzekuti uti nini I need my pride as a man ndofanira kushanda ndisvike apa right chinhu chiri kukonzeresa izvozvo handiti kunyanyanya kune vamwe vanhu vechirume handiti ukadzimara wazvidzidzisa
zvakanzi ukatesta chekuba handiti chichakunakira mangwana kunyange ungawamboti but ndaba nhasi pai tapota taonekwa handichazvidzokirori futi paunongopedza kudya mari iya yekuba uri kutotsvaga futi kumwe kokunoba ndo zvinofanana nevanhurume vasiri kushanda nhasi unoyu wachimirira gifts tokuda kupiwa kumirira kuda kuendeswa maouting nevanhukadzi kumirira kuda kudii inyaya yekuti akatozvijaidza kubva kare ende ukada kutarisa vamwe wacho vanenge vatori vanhu vatori professional wokuti atori nemunhu atori nekana basa rake but haadi kushanda kuendesa pfungwa mberi kuti mari yandiri kuwana ishoma zvairi shoma ndeipi project imwe ingandibatsira kune varume nengi mukoma Frank vanoshanda zvinorwadza handiti wokuti hatogari pasi uku anenge akasimikidza rimwe dhiri uku kune rimwe dhiri uku kune rimwe dhiri uku kune just around achishanda handiti kozoita varume wokuti havadi kushanda vanoda tunhu turi soft tumabasa toti anogona kuswera akarara kana kuti anototuita senge nemaonline ari kwai anogona kutoita ari mubedroom in the comfort of his bedroom handiti but mari iyoyo ozoona kuti haisi kukwana handiti ndopoonoona kuti anogona kuda kutsvaga magirlfriends anoshanda kuti anga achipiwa achipiwa tunhu handiti akuda kunopinda kutsvaga nashamwari husingakwani kunoda kunotamba nawo kuti pamwe ndogona kuzosimudzirwa ndopiwa mari ndogona plus vanhu ivavo vanoda kupema vanogona kumanipulata vanhu handiti zvokuti munhu anotobuditsa mari pamwe otopa handiti saka imomo ndomo vanopedzisira vakuzobatiswa zvisizvo nokuti munhu anotonyatsoutoti anopenga murumo handiti ndiri murumo sahiye handiti ndiri kushanda and he wants my money manje ndoda kumuratidza kuti mari inoshandwa unopiwa mari yakateketererwa hondo dzake dzese dzanga dzichimunetsa chinyi kana kuinishetwa pagift youri kupiwa saka zvinhu izvozvo zvine mubayiro zvinofanana nababa vamwe avawo munhu anoshanda nemari dzake but vakadai papati saizvozvo birthday party ravo wabva wapiwa box rewine maexpensive wine handiti havana kufungira chimwe chinhu zvaunge uchitaura zviya kuti unogona kusambofungira chimwe chinhu kana chii handiti right wasara nepresent yavo ya yewaini yavachoti iyi ndinozovhura futi pane imwe special occasion handiti after 2 months wakatanga kurota mubhokisi rewaini muya bhozi waini yange yakaiswa a nice box handiti mubhokisi muya muchibuda mukadzi akanaka zvinenge achiuya ototanga kuwaromenza ototanga kuita bonde navo saka vanoti at first ndakamboti pamwe ingori dream handiti bva vanamata vakanamata vawaonazve futi mukadzi uya hanzi aidzoka every 3 days aidzoka handiti kusvika wazoona kuti inini kuti ndibvunze munhu akandipa present ndenda kumuchenjedza rega ndione maministers of god ndivatauriri paakaenda kune mamwe minister of god ndobva audzwa kuti baba chikwambo chamakatopiwa ichi saka ndoita sei handiti ndopawakanzi ndiri kukupai anointing oil nesalt iyi zvandichanamaitira moenda monodi monokusha ipapo mospreya asi muchingopedza kudaro handiti muri kuziva henyu kunogara shamwari yenyu mobva maenda nebhokisi irori endai mungonopotsera muyadhi
mirirai kuti mugonzwa kuti achakubvunzai kuti kwaiwe wazoya uchipotsera sei ndamungonopotsera muchibva modzokera kumba monogeza nesoti mozvaanoita naanointing oil iyi ndo zvawakaita baba iwavo wari kuti kubva ipapo handina kuzomborota futi chi hope idzodzo saka vaitotaura kuti apostle dzidziso dzenyu dzemunopa kuti vanhu tichenjere magifts tisangoti zvauya kungofarisa kumwe kuye muchingodii unenge unogona kutopiwa chinhu chakagadzirwa wotopiwa chikwambo chechikadzi chinenge chakungokukontrola upenyu hwako hwese kana chikwambo chechirume chinenge chakukontrola upenyu hwako hwese tiri ipapo apostle ndiri kunzwa uyu sekutsanangura kwamuri zvatakapiwa riri box rewaini vamwe kakunzwa kuvanhu vachifunga kuti maybe kana uchipiwa zvikwambo unongopiwa uri mudzi kana kuti unongopiwa maybe mari noti isusu mari ndo yataidzidziswa nayo kare inzi mari ainhongwe mari aitwa sei chichi vanofungidzira kuti zvinhu izvi zvichauya zviri ndikati chiwo neruvara rwezvinhu zvinotyisa zvezvokuti kana ndakanzi mudzi uyu kana kuti mafuta aya kana kuti chichi ndo pandiopiwa zvikwambo ndeipi mumwe mienzaniso iri kushandiswa nevanhu vari kupa vanhu zvikwambo? Zvakawandisa zvinhu zviri kuitika. Vamwe vari kupiwa mapefyumu chaiwo, very expensive perfumes aya, handiti pato chitori chikwambo ichocho pese pauri kuti papa chikwambo chiri kutonyatsosimba pauri, handiti vamwe malosheni chaiwo, handiti wanzi ndakaona kuti unofarira Nivea stereki, handiti anenge atopedzerwa, handiti vamwe ndo vari kupiwa mari, handiti mari chaiyo kunzi ndakanzwa uchiti uda kuita project but mari ndo isiri kunyatsokubhalansira zvakanaka. Mari iyaiya chikwambo chouri kutodi chouri kutotambidzwa. Saka hazvisi zvemudzi chete kunzanzi mudzi zvakazodai mudzi vanhu vari kutambidzwa zvikwambo izvi nenzira dzakasiyana siyana. Saka tirongoti vanhu gutsikanai nezvamunazvo, regerai kuda kuti, handiti gutsikana nezvaona zvounyatsozoni ndiri kushanda apa ndichiwana kurarama kwangu apa. Magifts ndati hatirambi, but wona kuti gift iri kuuya nenzira ipi. 1 2 namatirai magifts iwayo musati mashandisa. Anamatirei magifts iwayo. Yes. Noti chimwe chinonetsa apostle patinobuditsa nyaya idzidzi isusu vamwe tinosangana nadzo kuburikidza nebasa irori. Unonoti wabuditsa nyaya unotoona munhu achiti no marketing strategy vari kuda kumaketa maybe in'anga iri kubatsira munhu kana kuti ndimadzibaba vari kubatsira munhu anenge asangana nedambudziko rinenge iroro. Vazhinji havazvinzwisisi kuti ndo zvinhu zviri kutoitika, zvinhu zvatiri kutorarama nazvo zvekuti ukaudzwa unogona kufunga kuti ichi idrama but zvinhu izvi zviriko. Handiti toita sei kuti tipe vanhu chenjedzo vavhurike? Nokuti vazhinji vachiona sekutaura kwamuri kuita toti pamwe atambidzwa sekutsanangura kwamaita bhodhoro rewaini iroro zvichida pamwe pachabatwa zvinhu zviya pachabatwa kuti maybe inyoka kana kuti pachabatwa chimwe chinhu chine rumwe ruvarawo. Handiti vanhu vanofunga kuti imarketing strategy. Saka tochenjedza vanhu sei kuti ndo zvinhu zvavako, ndonguva yatiri kurarama iyi. Ukangotambira zvese zvese mumwe musi uchagashidzwa chinhu chaunga usina kutarisira ende chaunga usingatodiwo mukati mekurarama kwako. Ine ndoda kungoti kune vanhu izvi zvazvedunga munhoka izvi mukoma Frank, ndizvozvo nekuti nhasi uno isusu tiri kutaura tiri pano, kuna achaona vhidhiyo iri achatotanga kutodi kutoexercise caution pazvinhu zvake zvese. Kune vamwe vanongotiwo vari kuti chikuwa nekuti munhu uya ajaira kudya zvevapfupi nekureba, handiti haadi kuzvishandira. Saka anotongoona kuti zvouri kutotaura zvinofanana nekuti
ukataurira munhu kana kutoita program yevanhu vanoita chifambi kana munhu asati ada kutendeuka mazviri anenge achitoti vanopengawa vada kuzviita maholier than do chichi vanopenga kutaura kuti chirikwa asi kune munhu aakuda kutendeuka anodzamisa pfungwa agodzokorora vhidhiyo iroro kuti ndoda kunyatsonzwisisa ndoda kunyatsonzwisisa pane zvanga zvichitaurwa ndo zvinofanana nepurogiramu yatiri kutoita iyoyi kune vanga vasingazivi but kana mwari wako nevadzimoko kuda kuchengetedza vachitoona kutoti iwewe kana kuti pane zvimwe zvinhu zvawakatopiwa zviri kutokupa matambudziko nhasi zvousi kuziva kuti zvakauya in form of what magifts iwaya anotonzwa hana yake ichirova kuti rega ndidzokorore futi vhidhiyo iri kuti riri kuti kudi handiti rega ndidzokorore futi vhidhiyo iri kuti riri kuti kudi handiti but munhu anenge angori ignorant anonetsa anonetsa sicheri kudzidzisa todzidzisa vari kuda kuchengetedzeka nemhuri dzavo nokuti iko nezve vanhu vari kuisirwa zvinhu mudzimba dzavo handiti zvinofanana naisusu chaiko mukomafurengisi tinobatsira vanhu kudai inini zvangu panapo ngoti tiri vanhu tisingadi drama handiti zvinhu zvokuzoti yowe ingadai tichigara tichitokufonerai kuti uyai pano muone chinhu chataona changa chakatosiyiwa nemunhu akauya achiti aruda maprayers akatisiyira chinhu ichi panapa handi munozona saka zvinhu izvozvo zviriko vanhu vari kutorombesa vanhu munhu ari kungoti akakugodokera kana kuti akakuchiva upenyu hwako kana kuti akabhoyekana newe anokutaimira uza kuti unoda zvinhu stereki anokutaimira ndo paunozoona kuti paunoita kafunction kunounzwa ndo panogadzirwa magifts ipapo mari yakagadzirwa kana iwo magifts iwayo mabhokisi anenge akadididi wounzirwa chinhu chakagadzirwa nechikare chosara chako kufemesa moto ende wahumbozvifungi until mwari wakuitira nyasha kuti pamwe kuda wazozvirota kana kuti wazoona munhu atokubatsira atokutoti ndiri kuona mune gift yamakapiwa but gift iyoyo present iroro rakadai ranga ragadzirwa ndokutenga wazoita naki racho kune vamwe vanhu nhasi unoyu mukomafureng vari kutambura muupenyu hwavo asirumboziva kuti chii chiri kuitika muupenyu hwavo nekuda kwemagifts awakapiwa mapresents iwayo awakapiwa avasiri kuziva kuti akanga agadzirwa kunzi pavari kushandisa mumba mavo nhamo nekusingaperi hakuna mari yavanobata ichiita chimwe chinhu mukati memba yavo urwere one after another kune mafamilies vanochinjana kurwara so zvekuti havanzwisisi kuti chii chiri kuitika kwavari igift yamakapiwa mukatoshandisa mukati memba yenyu handiti kana kuti yakatogaremo mukati memba ifriji ichi zvakagaremo mumba ipicture frame ramakanzi ndakutengerai picture frame rakanaka iri chiisai picture yenyu momo makanyatsozvikonekta zvakanaka picture frame rakauya rakagadzirwa manzi isai picture dzenyu papi imomo muri kutomonitwa uko zvese zvamunenge muchiri through that picture frame handi munozona saka vanhu tiri kungoti chenjererai handiti musangoti chauya makutomhanya kutochishandisa hatisi kuramba kuti musapiwe magifts but kutangawo mambonamatira mambotaura ropa rajesu pazvinhu izvozvo handiti munhu kuti kana pane zvanga zvaitika mwari vanogona kungochipedza simba chinhu ichocho handiti mwari vanogona kutochipedza simba muroyi uya utozichati kosii zvandaitarisira kuti zvichaitika zve sei zvakadai sei zvisina kuzoitika yusi munamato wamaita yes vamwe ndo vanofunga kuti ndezvemusocial media nezvemutv kana zvaitika kwevamwe kwedu hazviita sei hazviuye asi zvinhu zvatiri kusangana nazvo zuva nezuva pamwe unototi watoendawo kana kwanana sekuru ikoko unotosvika mumwe munhu achikuudza kuti munozoti ndaisona maprograms enyu pandaifunga kuti ndezvekunyeba nechikomaketa n'anga zvakadaro daro asi zvinhu zvinoitika pai muupenyu ende ndoimba kuti sekutsanangura kwamaita vanoda kunzwa vaita sei vanzwa asi handei padambudziko rekuti apostle ndakatopiwa zvinhu izvi kare ende ndiri munhu akutorarama ndiri pai
mumatambudziko ndoita sei kuti ndigadzirise situation iyi nekuti vamwe unonzwa chinzi ndafamba but zvaita se zvaramba ndiri kungoramba ndichingosangana nedambudziko rimwe chete zvinozogadziriswa sei kana ndiri munhu angakatogamuchira zvichida pamwe hembe yandakapiwa yakateketererwa pamwe ndakatoipisa but mhepo dzacho dzoramba dziri neni chete ndingazvigadzirise sei kuti upenyu hwangu hudzoke mugwara rakanaka? Ane ndongoona kuti maybe kutongosika help kuvanhu vanobatsira woona kuti iwewe chinhu ichi ihembe wakatopfeka wakatodii pamwe kuda dzakatotsemuka pamwe kuda uchinadzo handiti hembe idzodzo iwewe wega munhu I think unosanwa kuti ucheke kana uchiri une munozwa pane chinhu chakaipa so unogona kungonyumwa handiti but nine kubva pandakatanga kupfeka kana kuti hembe yai hope dzangu dzakatanga kushinja ndakatanga urota ndichimhanyiswa ndonge utori munozoti kuna umwe vanhu wokuti wakangopusa muupenyu so but kana wakangwarira upenyu hwako unogona kunyatsotorikola kuti inini bhutsu dziye pandakapfeka bhutsu dziya dziya dzakauya naningi makumbo angu akatanga kunyerewedzwa makumbo angu akatanga kubaya baya handiti makumbo angu zvakatanga kudai zvichikwidza nemiri wani nemiri wangu unosanwa kuziva but kana ukangova munhu wekuti hauchatozivi wakanganwa chinenge chapo ndichocho chekuti unenge wakuita matare emaburning sacrifice ekuti wakudeclare manje pakuti maburning sacrifice yauchitaura kuti chese chipi chendinogona ndakaitwa maybe mumagifts andakapiwa kana chii handiti ndiri kuti zvese nhasi ngazviparare zvizorore zvibve paropa rangu zvibve mumba mangu zvibve pavana vangu zvibve kumukadzi wangu zvibve kumurume wangu zvibve even kune vamwe vana vamai vangu vasina chavanoziva handiti ndo zvaunenge waakuita ndo zvakanakira burning sacrifice nokuti inokusunungura kana usingachazivi kuti wakachibatiswa papi handiti rinongokupedzera masports dare reburning sacrifice yes ndichidzokera pamufananidzo wamambopa wababa vakapiwa mawaini avo vakanga vakuona mubox meya mune mukadzi anobuda imomo vachirara naye kune vamwe apostle muzuva ranhasi vamwe ndofunga vanogona kunge vachingozvitambira kuti no ihope vari kusangana nemadzimai kana nevarume kuhope vamwewo ndo vari kutorara vega masturbation vamwe vachitotenga nezvidhori zvekushandisa kuitisa mabasa iwayo zvingava zviri zvikwambo here futi zvavanogona kunge vakatotambidzwa kana kuti dzingoriwo hope nje right kazhinji kacho munhu anenge akatogadzirwa Frank hakuna munhu ane normal mind angatobuda kunotenga zvidhori zviya zvekuitisa masturbation hakuna munhu ane normal mind angabvumira kuti aramba achiita masturbation throughout his life kune varume vanofona kune vakadzi vanofona kuti ndozviisa chigunhu apostle handiti kunyange murume aripo anototaura kuti hanzi murume handitombomunzwi asi ndikazviisa chigunwe ndinotofila okay saka uroyo unenge wakaitwa pamunhu ispirit yaanenge akaitwa handiti iyoyo kuti iwewe uchawe satisfied nekuita masturbation but pauri kuita izvozvo handiti ningirikini masperms ako aya anenge achitotorwa nechinhu chakaiswa pauri chikwambo ichocho ndo zvinenge zvichiitika saka hakuna chinhu chakambonakira masturbation unenge uchishandiswa unodzorerwa upenyu hwako kumashure saka zviri nani kuti ukatongoona zviri zviri kuitika mhanya usike deliverance ubatsirwe enda kune vanogona kuita cleansing kana uchibhilivha muchivanhu enda handiti kune vanokwanisa kuti vakubatsire muchivanhu imomo kana waona kuti zvaramba tsvagawo zvimwe tokuitira weisusu vana apostle munhu andiita zvatinoziva handiti kuti unozorodza sei
mweya wemasturbation handiti pauri kuti usatambudzwe nemweya wemasturbation. Tichinopendera apostle mashoko amungada kusiyira ruzhinji rwezimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko endinongoda kusiya ndeyekuti vanhu ngavazive kuti nyika yatakurarama yaipa. Zvakanga zviriko kumashure kunguva yana baba vedu kana yana sekuru vedu, asi vakanga vari strict ka maparents edu, waitotaurirwa kuti haugamuchiri chinhu kune munhu chatisi kuziva. Handiti 1 2 zvakanga zviriwo zvishoma. Handiti zvakanga zvisina kuwanda semawandira azvaita iko zvino izvi satanism dzako chinyi. Saka iko zvino vanhu vanofanirwa kutongwara kuziva kuti nyika yaipa, mapresents aya magifts asi ekungomhanya kutambira, wakutopfeka, wakutodii, kana wakutoshandisa mumba mako, wakutodii. Zvinamatire first, hapana anenge achikumhanyisa. Zvinamatire then wozotanga kushandisa zvinhu zvako. Handiti zvinamatire kana uchikwanisa uchabhilivha kwaanoenda. Isa mvura yako mudhishi, salt yako sea salt or cold salt, imboto. Handiti anoenda uchitaura zita raJesu pazvinhu izvozvo. Handiti unotoona zvichizokubatsira. Handiti unotoona kuti kana pane zvanga zvaitwa chete Mwari havanyadzisi, zvinofumuka. Aiwa, ndinotenda apostle nenguva yamativa muchititsanangurira nyaya yezvipo, nekuti vazhinji mazuva ano tata kungogamuchira kupa kushoma asi tichida kungogamuchira. Saka ndinovimba kuti vazhinji vanzwisisa. Ndofunga nyanyoto ndibvunze nyaya iyi, ndofunga tina baba vaya vakatambidzwa huku yakaramba yakungobereka ichingowanda, pavangovhurira dhoo vanoona dzawanda nekuburikidza nezvipo. Zvimwe zvachona tichiti handi pane rudo, but usingazoni ndatoita sei, ndatotakudzwa. Mune Zimbabwe ndovimba manzwa kutsanangura kwaApostle Monalita kuti panguva yatakurarama ngativei vanhu vakachenjera pane zvipo kana magifts atinenge tichipiwa, dzingava nehama chaidzo kana kuti shamwari. Chinhu chakakosha kuti usati watanga kushandisa zvinhu zvaunenge wapiwa, chimbozvinamatirirawo, deedza zita raJesu pamusoro pezvinhu izvozvo, nekuti vazhinji mararamiro atiri kuita, vamwe vari kurarama nesimba risiri raMwari, simba rezvinhu zvakashata zvinotipa matambudziko. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesenjiri Chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.